musong wakati midzimu haina skiri. Vamwe vanobva vati midzimu yese haina skiri here kana kuti kune imwe isina skiri kuita imwe ine skiri. Iyi kana chara nyaya ndichiedzotera nyaya kusati kwangu. Yes. Handitaure nyaya yako iwewe. Bhozi handizivi nyaya yako. Handiya. Inini mudzimu ndaedza kuti yekwangu ndio isina skiri already. Bhozi ndakati pamwe yako uchanditi ndatuka mwari wako. But inini vadzimu vangu havamboitawo namwari wangu. Isati namwari mwari vane vemupuso wekudaro mwari wakakundikana. Aiwa asuri zvenyu mwari haasi munhu. Saka ipapo hapana. Kana wo kati yo mudzimu unomata mudzimu wako haiwa naitako, but pakuti isina skiri ndinotaura yangu ikwangu inini. Bhozi yangu inini neyangu tinotoziyana takawirirana kuti hatina matani. Takatongoperere kurespekta sekuru asekuru. Bhozi baba vangu ndakatova respect. Saka watingu baba wababa vavo. Yes. Ndongovapa no respect sekungechi maforefathers edu. Kwete kuti hanzi pane kunamatana tikadoisa pachi ibaba. Aiwa sorry zvenyu. And then unobva wati iwewe hauituke but kuiroera yakadhisi song ka. Akazi. Kachi. Kweza tara kuti munhu ese akararama panyika. Including ndichanze kuita mudzimu. Saka panyika panapa hapana chakachena ichi imvura. Handese isusu tiri vanhu. Munhu wese akararama pano pasi hapana akakwanisa kukunda bande irori kuti anonzi anorarama mobva atokurara. Haana zvazvitsadzo. Vakawanda vakatopinda denga takanzi zvachapinda tichi nenyasha. Yes. But otherwise munhu wese chi mutadzi. Alright. Saka mudzimu pamwe nditori nani bhozi mudzimu munhu akatorarama kafa. Waize. Saka tozoti after 2000 years kana wafa unenge wamwari ndiyo ere. Ndozvazvikureva. Alright. Ndizvozvo. Bhozi mudzimu apa pamunhu anonzi mudzimu asina kuraramira asina kumboramborarama panapa. Yes. Wakita. Ende inini hangu ndisingafambi nechitendero chisiri chechikristu. Because anything chiri antichrist. Well. Kwandiri hachatosiri chamwari. Katakubvisa Jesu padhiri hatina kwati chaenda. Yes. Haniwa ndopanoenda kuzokurimenda kuti mudzimu yenyu ndeimwe isina skiri. Because mumwe wacho ndibhoni. Mumwe wacho ndiuyo yaikatori ngochani. Saka zvinonetsa kuda kuti tidhipende isusu. Nevamwe vanhu vakamborarama pasi panapa. Hazvibude. Aiwa maya. Deika zvitorina denyu vangarara naMozisi pamwe. Tagona kuti apa ndiMozisi ari ndokabhineti yacho kudenga ndope iyairaki. Asi vanhu vanenge vachiita naMozisi midzimuwo yemaIsraelites. Hana kuti mudzimu. Vanhu vakararama panapa. But handikuedza kufungidzira kuti ndo vanhu vari close kuna Mwari. Vamwe vacho ndo vanhu vaidiwa naMwari. Yes. Mwari aida vanhu ivavo for a good reason. Vakasarudzwa kuti madisciples aMwari nevacho vakamuita Sela kuti vakamukanya. Kune vamwe vasina mukanya kuti hapana ikabineti. Handeze mwangu. Yes. Ifamily. Handazvona. John the Baptist ingari mwana wasisi vani wa Maria. Anenge mwana wa mama Magadalena. Saka iye naJesu like the cousin. But iye akatoudza Jesu kuti aiwa imi muri mwari wangu ndakabhabhatidza imimi. Andana haana mboti muri mukoma wangu imimi. Yes. Andana uchimadza kuti Mwari nevanhu takasiyana. Well. Maiziya. The creator nevanhu vakangoraramawo zvavo. Zvakasiyana. That's why patiri tese varapa makazongotorawo zvenyu kuzongoactawo zvinhu kaponi muchechi kekuti maprofita aimbobuda chizita ari kumutsa vanhu vakafa.
vagowana Jesu here anomuka boys. Yes. Jesu anode munhu akapakamuka. Alright. Jesu haana guva rakazosara vakamuka akazongoona atomachira. Pazvaendwa. Vakangomuka akaona amachira. Yes. Kutenge musina bhura mambopindu. Jehovha ndiMwari. Yes. Saka Jehovha Holy Spirit. Chinhu chikuru kuru kupera tese tiri panapa. Ende Jehovha kana tichona baba Abrahama. Yeah. Handika. Vana Jakobho, vana Esau, vana nyaya dzana Kena naAbhel. Dzese dzevakadzi vaLoti takadzinzwa dzana mambo Nebhukadhineza, vana mambo Soromoni, vana Dhavhidhi, vana Goriati, vana Samusoni naDhereri. Zvakawanda zvakaitika. Waize mwana mama. Zvakawanda zvakaitika, zvakawanda zvimwe zvichatozoitika futi. Remember. Yeah. Remember maprofesa akachipofirwa. Kufamba kwatwita. Handaize mwangu. Saka ramba muchiverenga shoko raMwari because ndo pane ruzivo rwese. Ende zvese zvakanyorwa magwaro. Samwe uchasangana nazvo mulife. Waiketa. Ende uchanzwisisa kuti saka apa Mwari waidza kuti because hanhu Mwari havatomboda kuti pate munhu anonamatwa. Mwari havabvumidzi izvozvo. Pachirungu mudzimu unochidzeni ancestor. And spirit medium rasvikiro. I think so. Saka svikiro futi rinodiwa here naMwari. Ndisingazivi. But ini chinonzi svikiro chii kwandiri. Ini nyaya dzacho dzinosvikira pana Jesu. Hapana kana postman aripo. Sorry yenyu dzenguva ndinoona kuti I don't need kana muprofita. Because hakuna achapfuura ini. Hapana achaprofita seringila kupfuura ini. Yes. Ndobhiriva kuti Mwari ka. Mwari anogona kuti vataure newe vanotaura nauyu. Waiza iri weye kuti iwewe vada kutaura chi? Mwari anoziva weye anotaura chi? Yes. Ndosa that isusu we have to seek just to seek for more wisdom. Kuramba chese? Handaiziva? Kunamata. Tichiverenga chi? Bible. Stay positive. Stay real. Try to spread love. No matter what hapana munhu ari kukuratidza rudo. But you have to just to show love. Because at the end of the day, we have to be grateful. Yes. Handaiziva mwangu. The reason to smile. Yes. Yes. Then my last question ipapa ndoyekuti vamwe vanobva vati kuramba kunamata midzimu handiti oro kuramba kuita zvemidzimu oro kuramba chivanhu chine chekuita nemidzimu yedu zvinorevera kuti wafuratira vadzimu vako in the way yekuti waramba history yako oro washora history yako. Kana vachida kuswereka nenzira iyo vanoswereka. Because vanenge vatozvisveresa. Inini handitsamwire nemudzimu wangu wakagunun'una. Nemunhu akafa ndisingamuzivi. Yes. Remember mwe wacho akapatisa nobva waona. Ende haisi mhosva. Iyoyo. Waize mwangu. Yes. Haisi mhosva kutanga kuzvarwa. Wanzwisa but tese takangozvarwa. Yes. Dai takangozvarwa ngweyo ndantaenda. Yes. Pane patarira magumbezi achienda kuonda. No. Nekusimba kwatakaita isusu. Aiwa kana. Handazviona manje. Saka zvimwe zvezvinhu. Indangoti chete musandinamatise munhu ndichipfuura munhu akasika chinhu ichocho. Alright. Handimati midzimu yenyu chichifuratira. Musafuratire madzinza enyu. But futi tochinamata ivavo here kuti wapfuura musiki wavo. No. Handazviona. Kuti Mwari asi shamwari yedu. Mwari asi wekumba kwenyu chete. Handaona. That's why Mwari achiti chinonzi Mwari chii? Irudo. Love. Yes. Human. So love is the only language atinofanira kucommunicate. Waiziva? Love. If you love one another, mukadanana. Kana blessing raMwari rinouya pane vanhu vanenge vane love. Kwete kuti uya ane hundu mumwoyo, uya ari kumasowe, uya nezvakati, uya achiita nzeye taakufuratira chivanhu. Against all odds. Hatipfeke matodo marivhu aya yakati ekuvhurika kune maparazo. Kana kutamba kamfuri mpimpi
tasu tovaka mazimbabwe waza isusu hatikanzwana peni Yes. waza mwana mama Yeah. pansula yaise wakati aiwa asori zvenyu mamarumba machi tamimizi tainzwa but pane imwe mumiziki yotika mune makuti chenge makutipinda hadhi Yes. kana makuti asi because malevels akwa aveka Hardcore. hardcore. Yes. This is new school. Yes. Handeze mwangu zvirotika kwatoka neai makombiyuta akutoimba beta Hausi kuikwata here AI. aiwa ma ai aireplace nyini why Yes. sorry zvenyu ai ka itoriwo dzimwe ngwere dzatozobuda waza vachishandisa madhata edu isusu it's like chigemu chatinombotamba Chindege. aiwa chiplaystation yana chibhora chipro evolution tichimborwa namesi handichamana mesi zvese speed yamesi madribbles ake machichi ake even fatigue kuneta kwake nekuti asei kwake zvese anakatori Game. saka which means kuti game rinonidha futi mesi kuti rikwanise kutambasa mesi bcause mesi kuti muimutete apo kapo mesi ane zvinhu zvakawanda zvinotariswa paari zvanotraya kungota sei kungokopa nekupesera pana pavideo game. Saka AI haigone kuimba sangwere isati yanzwa kuti ngwere ada kuimba kuti chii isati yanzwa kuti ngwere pastairi yangwere what makes ngwere unique. Yes. Ndopanopaudza kuti ichocho hachitengwe ichocho ndichamwari akasingachipi andaona nyange musi wanofa unotofa kutoenda nacho votosara vachitorwira ranzi tachimuti nevamwe vanotozoenda kumakuva kunotsvaga kundoendesa mushonga paguva rimwe mwana imwe andazviona kuenda noita mushonga yekuti hanzi ari kunzi tatotore chipo chamwari. Ende chipo chiri panyama here? Nyama ine chipo here? No. As long as usingakwanisa kutora mweya wangu mweya wangu haubhilongwa kwauri ndewamwari. Nyama zvikanzi ini ndiri mutadzi hani mweya wangu ndonototongwa. Saka mukushandira mweya mukushandira zvenyama but mweya wenyu unogona kutadzisai kuti panyama yenyu imi mufutika munge makasununguka nange munge muchaza hamutodhiservingi makasasi muchiziva peace pamwe nekuda kwezvinhu zvamunobata nekuda kwemwoyo yenyu nezvamunoita sei zvamunobata utsinye wambosiripo uziku hanimbokuchepemwe bcause peni uri munhu unofila peni nezvanofanira kungofilawo kuti ko what if ndiri nini kwenini what if chi and usati wakriticize chimboteerera kaiwewo kumbira kamwari kuti mwari ndikumbira understanding ndombira mwari mubvure brains angu ndombira mwari musaite kuti inini ndibatire nemweya wekuda kuti ase zviripo zvino zvinozotika unozosvika kuti uzodzatukwa mudzimu but ukatoramba mudzimu ka watoramba kunamata munhu kaiwewe uchisarudza mwari ka saka wasarudzwa nedenga saka usanyare kuenda kuwinning team because that's where you belong. Nyange kana wakambomuramba mwari hanzi mwari kana chete unguri mupenyu uya mwana wangu uya taurirana ndinoparira mabhesi mamwe andombunzwa ati rwakana baba charamba kuti ndijehovha uri kuedza kutaura nesu apa papa kuti mwana wangu nyange zvisadzo zvako zvakasvika seropa uya titaurirani mwana wangu maizva mutara hazvichokwadi anonyeberi pataura nyaya dzese ndinobatikana ndinofila kuti ininika because world inoita kuti pamwe pacho tifile better about ourselves but pane nguva yandozogara pasi ndinozoona kuti bati boys unoziva kuti mwari anondida zvakaita sei unomboziva kuti mwari pawakandibvisa ni mwari wachindiisa patechisekwa pekuti apa wakambosekwa wekuti nzanza hauna uyo dinga uchichana anofunga kurova tumagirini netumablue tumasmart wotakutongotakura kuti masmart takutopekawo nyowani ndichibvisa munotadza kutoiona futi kuno ndaitengesa yatotorwawo namwari andoziva malevels ati takajambiswa nani namwari atichadonha dzekudzokera musuweji anoziva iko zvino todonherwa pamusoro pevamwe wakambodonha
sasa chakasodonha chienda Yeah. andandidi kugadzirwa statue Yes. because ingwerengani dziriko Ah, saka zvikwangwari yeah. andana so give thanks for the blessing Yes. and remember kuti nyange ukatadza still mukanaonawo there's no time inonzi too late mukana wacho ndiyo pamwe this is the last time unofanira kungoiteereza chete kunanganisa kuti mwari vakapromisa ini mwari vakapromisa kuti somehow ndichaonera kuhevheni Yes. handazvana mwana saka keep that promise because remember pana vanhu vese vaunoziva ivo vakamborarama pasi panapa mbavha ndo yega yandoziva yakaenda najesu kuwhite table kwanza kunodya miu Hey. mbavha yanga iri pamuchinjikwa mbavha yakatsiura imwe mbavha yaimuka jesu Hey. ikamudza kuti iwe uri panapa ini newe tiri panapa because tiratadzi totopara mhosva ko uyoyo iye hausi kutya kuti uri kutaura zvaunoda pamberi pamwari uri kuseka mwari apa mwari haana namhaka uyu ndimwari uyu chiona zvaakuitika jehovha wakati aiwa iwo ndindinewe ndondoari haiwewere iwo nhasi ini neweka titagara patafura yani ende zvechokadi within minutes vanga vavese mukingdom akanodya patafura yani yamwari apa inge iri mbavha so it's a last minute ko uyo kutoseka ndudzo kuti zvakamira sei panototi achitochema pray the last prayer repent apa ona nyange wadzori mbavha yakata sei ini handikatadzi ndatosadza kutofana jesu ndegawo pakadaro bcause handisa ukaona nyika inourayiwa jesu indoda kusara ndirarama nyika ikunzi jesu akamutadzi kuinini ndatita muurayi jesu kusemuurayi nyika kamutsvaga watadzika hamungatsvaga kuti jesu atadza isusu mumatiti aiwa takureva naye isusu kana munoreva najesu takuziva kuti inini hapana jesu hanzi benzi rakati mwoyo maro hakuna chi hakuna mwari benzi ibenzi yes ende iwewe ungada kuiwe here benzi raiyoro